sei? Ane vafuriri variko kumushoko. Saka hatombomuchengeta mwana yedu. Vafuriri vapi? Vanomufurira. Havatombomchengeta mwana yedu. Ndisi tinotomuchengeta. Hapana. Chitererai. Muri chiche uyu? Mwana wangu. Oh, ndimi mai vacho? Motakura mwana wenyu moenda munomhan'ara kumaintenance. Mazinzwa? Moenda kumaintenance munomhan'ara kuti baba wemwana uyu havasi kumuchengeta. Unopanzisa? Pahasha TV, nyaya sezvadziri. Mukazocha kupi? Ndiverengere last minute takaisiva pakuti chii? Takasarira nyaya yekuenda kumadna. Mauya nemadna yangu. Chikonzero. Moyo uri kuramba kugadzira? Uri kuita pane nyaya yakaitika kusanduzisana. Saka kusanzwisana kwacho mubvunzo uri kuti kusanzwisana kwacho kuti imba iri kusimba here kana kuti imba yakutsemuka? Ndatombira tambogara tese. Amabvira mambogara mese? Unogara mese? Unopedza kana ndogara? Vasati? Kana tingodana naye? Takaisira Paule madna unozwa kuti wakatinyepera uchiti madna wakashaya hovhoni yako uchaziva ari wamira isu tinotoyeuka wakati wakashaya hovhoni yako saka ndokuvava kuti hazvimadna wakoniwa apa kuti timirire foje inongoramba irimo mudare mudzima reite 2 years hatibvumiri kuti nyaya yamakeses aite 2 years saka iwewe gara nomukadzi wako toorana nomukadzi wako ndokuti unyatsoita madna zvakanaka ndokuti zvifambe pano kuti vabereki vangoramba vachifamba chiuya munomudare iwo zvako zviri kunakira vabereki vamwe vachingofamba toorana nomukadzi wako oita madna muri kuchigara pamwe chete ndo zvakatonaka izvozvo. unoti chingoma utinyepera dare kwete kumhanya ndakatozovaka bhaundu ndakasava osi mhoso yemambo ndakavata ndaita mhoso ndashingiri ndaona mhoso nyamusinganzi mwanangi wangu atezvaro chatata kubhadhara nongoramba ndiri pakaoma. aiwa unoziomesa wega handiwo kanofimba mukadzi uyu saka pane munhu akakuperekedza akakutenda nofimba uyu ndinobvunza iwewe saka kana pasina akakumanikidza tevera murawo wekuroora wazinzwa kuti uyo ava mukadzi wako pane zvinoitika kutsika dzechivanhu unofanira kune murawo wekuroora saka iwewe wakamutora uchitoda kuroora here kana uchida kumuitisa mapoto wakamutora uchitoda kuti nyaya yakatotangira paakavaindosiwa kumba ndopakatanga kusawirira vakangouya chiti vabereki vake kuya kuziva kumba kwako iwe chicha vakanga vaona nzira yekuziva kumba kwako vakaiziva sei vakaratidzwa nemusikana musikana akangorota chete kuti atevere kumba kwako iwe chicha wakaita maamararamese ndiani akaenda akatevera kunorara nemwana wemumwe taurisa usati akatanga kufimba mwendiani ndiwe saka pawaifimba pacho waifunga kuti zvinopera sei zvinopera nekuti pane mwana uyo ari pamakumbo pane vabereki vakaberekawo uyo vari kuda mari yako
iwewe chako ndechekuti pawakarara neuyo pane zvinobuda wakapara mhosva. Saka pawakagarira mhosva yako nekusafunga kwako kwakakwana, nokuti wakaenda kunokwira pamhandi mbiri pamuti wakareba. Saka paine handisi kuda vanhu vanoenda kunoshungurudza vamwe, nokuti wewe wakauya kuitika kuti wakati mwana uyu uri kudhauta naye ndio wari kuti uri kuda kuenda kudna test handiti. Saka iwe pawakataura kuti unoda kuenda kudna test tikakugamuchira tikakuti chienda kuti uzive kuti ndichokwadi mukadzi wako uyu mwana wako. Saka iwewe munowa ndakatarisira dna test nhasi maresult. Saka unonditi chii? Saka manje wewe ziva wewe mwana ndewako. Okay, iwe hauna kurara neuyu. Saka chinobuda pakuraramise chii? Saka nhumbi yacho uri kuirandira. Uyu musikana ndiye akataura kuti ane vakomana 2 ana baba 2. Iwewe pako haisi audio yakapara mhosva. Iwewe wakarara nemwana wemunhu hauna kurara nechibuti. Saka nhasi kugara kwako ipapapo hatidi vanhu vanokoronga. Iwewe takakuti iwewe ndiwe uchaziva chimwe chikomba. Kana pane zvikomba zviviri chekuda vako wakaita DNA test yoitwa, anenge awanikwa nemhosva neropa riri mumwana uyu ndiye acharipa. Rupa nziza. Asi wewe sezvo uri kutotaura wega kuti wakarara naye waona license hachisi chidhori chako unoripa. Handiti wapanga? Saka ndakamirira DNA test asirora iye zvino ndiwe unopamira uripo. Saka uri kubise akuchengetera mwana. Aiwa kugara pesa hazvina basa. Akayamba kwako achiti ndiwe muridzi. Saka mwana uyu unoda kuchengeta nje. Svika wasunungurwa kana DNA ndongo watozobva usima poumwana. Pari zvino ndiwo baba womwana. Aniziva kuti mwana ndewako ndiani pakati pevaviri. Mukadzi ndiani chokwadi uye mwana ndiwani. Saka taura chokwadi mwana ndewako. Saka tozomira kuzokurumba neuchenjeri hweDNA case. Saka kubva nhasi zita ndiani? Robert. Leave it, Robert. Last time I got away the DNA. Robert. Okay. Robert. 2 years. Last year. Phone number. Mukadzi wacho anonda. Saka anakanja akabvisa kumwana. Makosi ese urozomagona iwa. Woza utaura kuti ndokuri zomwana kuri kuramba. Saka uchabvira pese makosi ese akaikona. Robert Manshona.
Okay, Kaspaure. Kubira nasi. Kubira nasi. Mwana uyu anodani. More blessing. Anoda kuchengetwa. Newe Robert kudzimara wauya ne-DNA test sekureva kwako kuti watikana watengesa fodhi sekureva wakuti kana watengesa fodhi ndipo pauri kuuya nemaresults. Anditi manzwisisa iwewe wasuya kuti unochengeta mwana wako anditi ka hapana milishoni saka ndizozo simuka runodaro rudo runodiwa shamari kana wakuya kudai Aatombomuchengeta mwana yenyu kubva iri mimba aatombomuchengeta nokuti andone vafuriri varipo kumushoko aatombomuchengeta mwana yenyu ane vafuriri varipo kumushoko saka aatombomuchengeta mwana yenyu vafuriri vapi vanomufurira avatombomuchengeta mwana yenyu ndisi tinotomuchengeta chiteererai muri chiche uyu mwana wangu ndimi mai vacho motakura mwana wenyu moenda munomhan'ara kumaintenance mazinzwa moenda kumaintenance munomhan'ara kuti baba wemwana uyu havasi kumuchengeta unopanzisa tobetserana uko kuti vanokwanisa unoita basa rei unorimarima wasichitora vana vevanhu saka kureva kuti unozvigona saka kureva kuti unofanira kuti usangane nebango rako rawatakura saka uyo mwana uyo anoda kuti aje anoda kurarama kana kune vafuriri ngavazokubetsera kuti uchengete mwana uyo manzwa imi mamai ndichazoda result kuti kana maenda kumaintenance vachakupindurai sei nokuti ikoko pachaita DNA test kuti ikasike kufamba ndopatichauya nemutongo wekutaura kuti mwana uyu ndewani asi zivai kuti kana uri kuramba iwe mukomana kuziva kuti mwana wako uyu kana tabata chinhu chazobata mutongo wako uchakura kudzivirira kuita kwakadaro kana uriwe musikana uri kuziva vamwe baba vemwana uyu ndiwe nebabai vavo muchazoripa mitongo yamunenge mapinda andiri mazinzi saka hapana kunyepera munhu tiri kutaurirana chokwadi simuka hii toonana when next court